nhau ye30 bid iya inenge yazokora moto yakuzoenda nekusiririko nekuti vanhu takatarisa kudai tinoona kuti hapana chiri kutranspire, hapana chiri kuitika, asi mukati umu aiwa muri Zimbabwe muri kuitika zvizhinji nokuti pane mafunga ari kufamba achingotendera zvichinzi aiwa pane vamwe top army general pane vamwe vakapromotiwa paweekend naID Mnangagwa assassinate. Wasati tapinda mumashoko azvizere ndopaipa nokuti ibva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon. Nokuti tichipinda munhau yanonzi Sadc Vesha anonzi ndiye aiva ziteni officer, and then muna 2014 ndiye anonzi akaawadiwa the UN Medal for United Nations Services in Syria, and then muna 2019 akapromotiwa as a rank as brigade general, and then apa tinoona kuti paweekend apo ndiye anganga ari mumwe matop army general vakapromotiwa. Saka nhasi pane munhu anonzi majaira sanonyara achiti I'm following claims that General Vesha has been assassinated. We know that those who are baying for Mnangagwa's third term want to see this through an establishment of the Madifi dynasty. Tomashkora chitaura chiti aiwa vanhu vari kuda kupindira pa3rd term yaED aiwa pana kwamunosvika nokuti kuona kuti akutaura achiti anzi General Vesha ava assassinatewa. Amene kuti mashoko aya ndechokwadi achangopinda ndo mashoko ari kuachitaura. Taona kuti nhau ze3rd term bid idzi dzinenge dzakupisa, dzinenge dzakurema, dzinenge dzakuenda nekusiriko. Chibotudzei munoti kudii pamusoro penhau iyi nokuti vazhinji vangasingatombozii kutomboti nyange General Vesha wacho ndiani. Saka tudzei mafungiro enyu pina comment section medu sangano subscribe like chantana on the bell icon. Tombochina kuti tsandokupa pano paZim News Live.